Greetings pachivhitivhiti Zimu HD apo patinoona nenhau dzakasiyana siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Naizvozvo pano nyaya yatauya nayo inyaya yeZANU-PF, tichitaura kuti Emmerson Mnangagwa vakabuditsa Tino Machakaire kumota dzake dzange dzabatwa. Naizvozvo Tino Machakaire zvaakabva anoita birthday ravo vakabva vapa rori rinokosta $70,000 as a birthday present. Ndo nyaya tiri kuyo ngirikini rori raakapiwa iri rakapiwa idhiri naTino Machakaire. Ndere kutenda kuti Tino akadzorerwa zvinhu zvake. Ndiwo pane nyaya birthday present yaimwe nyaya. ZANU-PF iri kuuraya nyika yeZimbabwe kubva kwekutanga kusvika kumapeto kwenyika yeZimbabwe. Masaidhi ese makona ese nyika yeZimbabwe ari kuraiwa neZANU-PF. ZANU-PF haina chinhu chairi kuumba munyika yeZimbabwe kana chairi kugadzira. Zvese hapana, zviri down, zvese zvakafa. So muri Zimbabwe ndo zvange ndikudze kuti Tino Machakaire akazotenda Mnangagwa kuti mota dzaangasizirwa nezaki dzaakadzorerwa akazonotenda $70,000. Thank you for watching muri Zimbabwe.